mukoma wangu Ingrid madii boyere. Morogawe. Waiko kusvika uchita kufemurika kudai. Ukubvepiko? Ya, ndakachitoma kwa amuchabatiki kama boss. Ndatongoita laki ndakakuwana muri panapa kudai so. Ya, zviri zvokundiboya panzvimbo zvokudaro ndiboye bokwawo. Ndiri munhu anogara achipinda mumaronda akawanda. Saka nguva yekutaura nevanhu vari befuture murife ndiribe. Apa ndotobude papo kwawo mukudengi. Ya, ndingangotika ndonyaya chi yandotofambira kutouya panapa mamabata. Ingadai chi nditori busy kubucha kwangu ko but ndazongopretenda ona. Ndakati rigatigara chi ndangoita zvinhu zvacho nakawanda. Kupretenda ndokutodini konai baba makawe. Chirungu chenyu chinenge chomusiringi mana grandi chimunochiboyepiko nai. Mudhara kuti pane chakaipere kuti chi ndiyozona mumwe wangu so. Nangoti rega ndiyozona sawira ko ndakanganisa here. Ushamwara ujiwe bagawe. Unofanira kuita pfungwa business wazwa. Unoziva kuti dhora chero munhu wakati paghetto unoguma wano milioni. Rora uchitoita tunhu twako. Wapaona manje. Isusu kwangu mudhara katakadza usiku saka musoro medu kwamo makazara rima rega mudhara. Apa kapa ndikunzwa kufara zinga rechi ndikamusumukiro kamakaita mimichi pamwe chete na boss trip. Aiwa guys kakutara chokwadi you are fucking rich. Apa kapa makapedza this time. Ya ndizvozvo. Ipapo bhodeke bamanduwe. Ende ndiwe gaba kuninyepe zvokutaura izvozvo. Ipapa ndatofonera nochimufanacho kwayani kowe. Wori 100. Wori kutodini kowe. Uyo. Wori 10. Muchindo akapenga uyeka. Eka ndiye kamufana futi chi akaemba kasonga kunetsa mazana yake kuti washadha yavakataura vatumu. Ibate makadaro asekuru. Haikona nditira mapweba. Munogona kutozvunga tiri kuzwanana tichitopesana pano apa. Tetekera uzwe gawe. Hori 50 wako yaribe kana sendi bakana takukombya nomariyo ndinayo. Atofona chitukwe mudharada kuya kokuimbire kumba kwenyu mina amai waoshomori ndiribe mari yopeturuba. Saka wabva wati ndomuti njambofunga. Wapfana unezotaka wapa mari dzedu vanonga kusukira vachitenderedzana notwasikana tawo mutauni dododo. Vanenge ukanga ngoti sokomawo kunoti yechida kuimbiwa nowakadzi wedu. Makaipa samutoko. Asika kana makuenda kunona sekelas next time musazondisiye bhoza uyo kayo ndonakirwa naye uya zvokutodaro mani. Uyo anohwara uyo. Karazi masimo yaye gawe. Wakamboizwa here song yakaimba chiti kwai asvotiwa ngarutse, asvotiwa neni ngarutse. Ndini madhariyo ndebvu yasimbisi wakapaipai. Samutoko. Apa baba musi makutonozora bhateri apa. Bhozi pakaimba song uyo kudhara pai. Amusi makamuchiri kwamutoko here mukuchitori mazhinji mapunoko. Plus futika ndotema yamakutara kuti mimi madya zvimabhidzi zvacho zvokuti maizvibika 3 days. Zvokuti ukadya nemvura ye1 day waifa yacho yepoison. Saka pakundipikisa kapa. Kanondo ndiri kubhodoka chaizvibva kamunai pano. Nyongono yako. Aiwa, samutoko sorry kare mudhara wangu. Apa kapa izvi zvakozwa mudhara. Apa kapa ndinoti chi mundipinzwo dhiri chi ramakapinda iwona zvikombera mamata. Ndoita chira mati ndite guys boss chi I want to be fucking rich boys. Taurira pasiwe. Uroti wawengu watizwere. Haiwawo. Sorry mudhara man. But kaona kapa ndatongopretendera kuti chika ndingoitaro chi madhiri chi amakataipa papa. Usadhibheka sha kuti haisi nyore kugadzira magiabox enguruve awastadi kana amanaka. Apa gaya kachikombera yatoyemini. But manje apa chistiwa afroga wa area. Ndazvizwa gawe. Ndichataura nabosi tripu tonoti ngaite sei tonoti ngakubatsire sei. Iwewe dzokera kumba kwako unomirira kuti ndikufonere. Apa chibhurugwa chakapfekiwa wacho. Haiwawo. Gawe uri pasi pakapuwa pfene zvoshuwo. Iri bomb dara Tokyo. Ya. Tsoke nonakiwa chinyopora pfeneka. Zvakuwawa nokuti zvakuasauti. Chigopfidza chigawe ichi. Iwe mfana get away man. Uri kusekerera ukanditarisa hausi kundiona. Uyu muzukuru wandinaye panapa hausi kumuona here pfutseke man. Mudhara musadaro mimi. Ndatadza chiko inini. Iwe wakutonditongesa. Hauzivi here kuti customer yabude offside. Ko mazimonya ndasangana nawo pamusiwa pabho here. Hanzi zvaita seko pakaipa German. Manje ina andikwateka mazimonya ekubayiwa dhepaya ndokuona kuti wapesanisa chaya izvezvizvi. Mudhara I'm not in the mood inini. Imbomira izvozvo kani. My Aland, maswera sei? I'm good hangu bamnini reg. Muri bo here? Handisi bo mudhara. Mukuona chi mudhara tripu? Ndoziva hangu kuti ndakataura zvinhu zvakawanda pamusoro pemagarisa aminawoka nechichi, but pafeya panguva ineika ndiri pama1 ndiri kudawo help yenyu. Please help me. Ndafonera mafesi angu ekuAustralia but they can only available next week. But by then ndakuvara mukuru. Please help me. Kona reki unomhanyeko sekuri kunaya. Dzikama mfana wangu chila. Unenzara here ucheke magaka mambishi kwaita tumaraundi. Ubva wacheka futi kaonyene yacho kwaita turingi. Ubva watora madomasika ubva wacheka turaundi futi. Wotora nyama yenguruve iri apa timbogocha kapamwe nekunwira. Umborefresha pfungwa idzi. Inzwe munzwe kani mukoma triple. This is not a matter of hunger or starvation. It's a matter of life and death.
ndiri pama1 mukoma, please help me. Get away, ndindakauraya Jese here nini. Uri kuda doro here ndikutengere, waramba nyama yemaharaka iwewe. Mzukuru, ngatibvisikeka panapa zvarege ndezvekurwara njerezvi. Nai baby, moyo wakaipa uyu wakazoutanga rini? Ukukanganwa here kuti bamnini rege ava ndiye munhu aitibatsira patinenge tisina kudya. Bamnini rege, what's wrong? Musatedzere mukoma wenyu uyu. Hanti munomuziva kuti ndozvaanoita. Uri kuona rege ka, uri kuona dzungu rako iri, ilongago iyoyoyo. Wototenda mzukuru, otherwise ka, kudhara ikoko, taura nyaya yako tinzwe kandiri pamutizo. Ndira kunodya nyama yenguruve kane magaka mambishi aka. Kazvinzwa izvozvo dedi. Matii bamnini rege. Hanti mukoma, munorangarira mazuva aya pamakambofa nokumbira poloni mundeni mangu paya ndisipo. German, taurai fair. Ukureva madhezi aya waida kunduraisa nemiliyoni yevanhu ka. Last week but 1. Hakusi kudhara ikoko. Ya, tingangoti ipapo mukoma. Hanti mukurememba kuti ndaitengesa mustreet ka. Then Garwe akanditora akati ndiise business rangu mubusha munomu. Wangu, ndiri kuzviziva zvese izvozvozvo. Usaswera uchiti pabooster, pamatute, pabhora, pamvere chena, iti gaga. Baby, usadaro handika. Bamnini rege, taurai zvenyu. Ya, saka nhasi ndatozongoshamisika kamunhu akutondiudza kuti business rave rake. Plus atondithreatena. Hanzi ndikangoripota kumapurisa anondiuraisa nezvivanhu zvekumusangano kwake uku. Zvine utsinye kana ndimiwo mudhara. Rege, saka uri kuzama kundiudza kuti mamonya ndasangana nawo apa ekumusangano kwaGarwe anga achitofambira nyaya idzodzo. Exactly mudhara tribu. Wangu relax, Garwe rabvira kare karichishungurudza vanhu paZimbabwe apa. Chiregedza uone raunoriburitsa mumvura zvamanje manje. Zvenguva inoenda akutofonera boss Tokyo ka. Nekuti taneta naro Garwe, enough is enough. Tokyo, wabva waita sei? Ko inzwa waka mudhara Tokyo. Hello. Rugare kanga ruwe nemi baba. Rugare ndimbuya wako, chule iwe usadoda kundinyaudza panapa. Baba, ziyeka kuti imimi hamusi kunetsana neni asi muri kutonetsana naiye chaiye akandituma. Ende iye haasi wenyika inoka. Saka chingave chii chamungade kuita pamusana peupenyu hwangu ka. Hamufe makabudirira nekuti iye mukuru kwamuri mimese. Iwe usandipase mavuto wanzwaka. Ndinotumira meni yangu manje so ikakudambula kukuita 6 mapisi wazizwa. Siyana nezvauri kutaura so. Eri ta. Nasi azofona kamuro uye baba tererai. Iwe. Andina zuva rese panapa wazizwaka. Unosiya nyemba izvozvi takacheka nyika zuva iri. Tererisa, handisi kuda kukuona uchimbururusa shiri zangu panapa. Ndatopedza newe so. Baba, hello baba, hello. Mashoko havo ishaisa akandipa simba baida zvakanaka ndizvionere kwavari ndichingovakumbira strategy ndauya nechistrategy